right. Zviri sei matraders. Pavideo ranhasi ndoda kuexplain a reason why tatora entry redu up handitika right. Saka chikunoitika ndechaunodewo so this strategy iri tikucombina third touch handitika ne liquidity handiti then ne trading psychology handitika right. Chinoitika ndechaunodai market kakawanda inorepeata masame patterns handiti, but painorepeata masame patterns ine nguva dzekuti inozongonochinja mbichana handitika right. Painochinja mbichana ndo panozofira vanhu vakawanda, saka ndo panenge pakunopinda psychology handitika nekunzwisisa maconcept like anana liquidity kuti anoita sei, anofamba sei handitika right. Ndikanimbokuratidzai setup iri ndorifarira singaite setup irori handitika kana ndisingatrade maweji nemaflag ndo setup randinge ndichitsvaga type yemasetup akaita sei akadai. Tikauya kunoku ku4 hour kunoku handiti kubottom kwetrend kunoku tichanoona kuti market yedu yaita sei, yaigadzira malo handiti nemahigh aya handitika, which means kuti pamba liquidity yekuzasi neyekudenga handitika right. Since tiri kubottom kwetrend handiti liquidity yakakuwara ndeye kunoku uku handiti maona manje right. Then tatazogadzira structure ishi handiti iripo iyi yatazotsvaga entry ishi right. Ngaitidzoke kumashure handitika tisati tataura zveentry timbotaura zvepsychology dziripo pastructure ishi yakagadzirwa apa ishi handiti right. Tichanoona isusu kuti zvinhu zvatikadzidzisana pathird touch strategy zvakashanda apa handitika. Ndakati inini kana ndichidrowa trend handitika todrowa kunoku handiti matachi ese akashanda kudenga nekuzasi. Tine touch 1 apa, touch 2 apa, touch 3 apa handitika. Kunoku tine first touch handiti, second touch handiti, third touch handitika right. Vanhu vadya apa handiti timu rebuy rikuziva kuti tiri kubottom kwetrend, machange of character aitika tapinda mubullish trend, vakuziva kuti buy yedu ita sei iri kudya. But because strategy rakatomboshanda apa handiti paarea apa psychology dzinenza affecta pakuti psychologically unenge wakungoti strategy iri pathird touch richauya riri clean handiti maona manje unenge usisina basa nezvakawanda right. Tobva tachienda kunoku handitika tikatasa tine pattern yedu yatanochigadzira apa handiti sorry yakagadzirwa apa handitika takagadzira iflag kai handiti retest bva itika panapa market yedu bva yashuta handitika right. Saka zvinozonoitika ndezvokunodai sorry market yedu handiti yakarwa retest yekutanga handitika apa pane retest ishi irimo yemukati handiti right. Then payakazodzoka tikadrowa matrend lines edu zvakanaka handiti inoita kunge yakarwa retest apa handitika, but yange iri yefake kuti vanhu vapinde mapositions mastop loss avo ese akazara ndo vakarwa nemove iri handiti. But inini manje mudrovero ndandakaita matrends angu nandakadai rega nditotora ari matrend lines chaiwo handitika. Trend rangu rekutanga ranga riri iri handiti ranga rakadai iri, then kuzasi ndandine trend line rangu ranga rakaita sei, ranga rakadai handiti maona manje iri.
Saka tichanoona isusu kuti move ratatiri kudzokera mastops iri handiti rabva rava first touch, second touch handiti pa3rd touch apa handitika tikatarisa timu rese rinotrader structure iri handiti vakawanda mastop loss avo emabuy anenge akaresta chi paarea apa ende mukada unotarisa ndowarwa nechi nethat move handitika right. Move iri parinorwa mastop loss manje isusu tinozouya kutime frame diki handitika tobva taona structure iri kugadzirwa handiti maentry manyama anenge achifanirwa kuwanika papi patinodzoka retest yetrend line nekuti iri kuacta sesupport or resistance handitika right. But ini ndanonoka kupaona apa handiti ndazoona entry rangu rachi apa ndobva ndashandisa uskillful kuti ndite sei ndinombore handiti maona manje. Saka signal iri ndachida kurisenda mugroup but ndaona ndikati no ndakasenda mugroup ka tinenge takanda chifish rege timbokanda chirauro mazuva mazhinji mangwana tinoita sei tinokanda more signals but shuro yedu ndeye kubuilda ma-independent traders vanhu vanozotrada chi vega handiti maona manje. Saka makafollowa mavhidhiyo anenge nchikupa aya you will learn 1 or 2 things handitika kune watanga usangana nesu nhasi handiti kana manakirwa nemavhidhiyo atinoita eforex kana rinori unokwanisa kudzoka kumashure muona mamwe atikaita kana zvandiri kutaurawo zvikumeka sense handitika modzvanya subscribe button molike mokomenta moshare handitika right. Kune vagara vakasubscribe thank you nekuita sei nekusubscribe handitika you know the drill munolikeawo mokomenta vanodawo kushare woita sei woshare. Kune vanyowani kuforex vatanga kusvika nhasi handitika nevatanga kusvika nhasi vanoita forex vanoda kupinda muwhatsapp channel link rimo mudescription mouya chi kuwhatsapp channel. Ngatisangane panext video.